Ndichikutambirai zvekare paro paHadzirare 263 paro pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri monyowani pathis YouTube channel, subscribe mahara wotena on the notification bell so that patinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani pane video iri kutsviriridza mastreets esocial media. Rimbori video rei? Video iri nderemusikana iye anonzi Kismo. Kismo aimbove actress wekunakisa Boom, aishanda basa iri achishandira kunakisa Boom team. Zvisinei abuda mastreets esocial media iye achiclaima kuti ihanzvadzi yaOriano, hanzi futi Chipo the Trouble Causer, hanzi ndisisi vake. Atobuda achichema mastreets esocial media zvapa kuti video iri ritrende risvike pakutsvagwa nevanhu nekuwhatsapp kwangu vachiti Hatirare nekubagroups tizivisewo nyaya yaKismo, nokuti Kismo naimbomurowo hangu mainterviews. Saka unombwa vachiti Hatirare chimbotipawo mavideos aKismo achichema achiti Oriano ihanzvadzi yaKismo. So ndakusiya muchiona video, wapedza kuona video chazvo unofika kucomment section. Ini saHadzirare ndiri pakuzivisa nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vamwe vomacomment section ndo vari kuti ichokwadi, vamwe vari kuti ndo manyepo. So taura zvamunofunga kucomment section vadikani. Ini zvanda kuita ndakusiya muchiona video. Wapedza kuona video usaskipe this video nokuti ndine update yemwana wechidiki mucheche araswa ari musaga rehupfu. Yatione this video. Guys, guys, panyaya iyi ndadzoka zvakare kuti ndinyatsokukuexplainerai guys. Chipo the Trouble Causer isister yangu pakuti mwana wamai vangu, then my relationship naOriano yakamira yakadai so. Baba wangu wakabitiswa nababa waOriano, then baba waOriano obva vabhoenda. Mama wangu watanga kugara ipapo kusvika vazvara inini pandakazvarwa ndane 6 months. Baba waOriano ndopa wakadzokerana namai Oriano. Mama wangu ndobva vabva ipapo. Baba wangu vabva ipapo ndipo tikaenda kugara somewhere. Then mama wangu pawakamitiswa nababa waOriano, already wangu wade mwana wavo first born ainzi Chipo. Chipo the Trouble Causer. That's how are we related. But guys, Chipo, she's a real sister. Chipo anondida guys, semunin'ina wake. Yes, aposte ake but anonyatsondi appreciate hauzi kuti hatisina baba wani hazvitsvake guys. Chipo, my sister, I love you too. Nongokutenda nerudo rwaunondiratidza even though usingazviposta hako. But pana Oriano nenyaya maybe nyaya kuti hatina kukura tiri pamwe chete kwezi kubva mama wangu pavakabva kumbe kwana Oriano ikoko. Nini ndakazokuenda ndakura mama vanditi munopiwa mari school fees. Dediwo pakadzoka baba waOriano ndipo wakaita nhumbi yamadzimai Selina guys. Let's popota comment section this guys msanaro guys. Mwana wababa wangu pane patinganyepere guys. Uya ndichichema pasocial media. Makomenzi enyu mamwe acho anorwadza vanhu vaMwari. Musadaro kani guys. Guys, munoziva makomenzi amunoisa kandinonyesa vanhu vamanje kana guys vamaita. Anyway, ndisapedza zvangu nguva ndichinyanya kuchema BP ngakwire. Chipo mwana wamai vangu, keep on supporting me the way you do. I like it. Oriano mwana wababa wangu, ndokufarira chero ukataura ndifarire, ndokuda nemwoyo wangu wese cause you are my blood bro. And handidi kana kuti anything chiri bad chiitike kwauri cause utori baba kana ndichikuona. Nemunin'ina wangu madzimai Selina, ndakusuwai.
Maswera sei guys, ndaona macomments mazhinji about nyaya yangu naOriano. Yangu naOriano nyaya iri very painful. Nyaya inorwadza. Inini naOriano tiri masiblings, but Oriano haandifarire, anondiramba, anoti hatisi mwana wababa vake, but zvinhu zvingori pachena. Even mukatotarisa zvamai manje muromo wangu naOriano uri patrending. Inini naOriano takati tegara tese tiri masiblings. Inini bva ndazotorwa nababa, Oriano akakura nadhedhi, inini ndakakura namama. Oriano paakasara ndopaakatanga kuita zvechicelebrate. Celebrate abva atanga kuti handingamboita hanzvadzi yakaita kugaiwewe Kisbo. Zvinhu zvekuti zvakandibata guys, ndakabatikana mandaitawo shungu. Ndopandakatanga kuitawo zvetumadhirama ndiitewo celebrate ekuga hanzvadzi yangu Oriano, mwana wababa wangu Oriano. Ndikukumbirawo mwana wababa wangu Oriano, ona vanhu vese zvavanenge vachingoita, zvinhu zviri kungoonekwa nenyika yese. Chero ukandiramba kuti handina kufamba newe Oriano, Oriano uri mwana wababa wangu, usarambe Oriano. Ona izvezvi kuFacebook tivhure komenti ino ndizivaura zvezi yaOriano. Handichakwanisa kutaura guys, nyaya yacho yakaremesa. Next update i-update iyo yemwana ari mucheche araswa ari musaga rehupfu. Zviri kuitika pavhidhiyo iri kutenderera mastreets esocial media, asi chokwadi hasati tanacho chakanatsozara kuti chii chakonzeresa kuti izvi zviitike. Varida kuona kashort video akaka, wakapinda mucomment section revhidhiyo rino iri, uchanoona link reblue, unopresa link reblue riri mucomment section, robva rakuendesa kuwhatsapp group redu rehatirare. Wosvika ikoko bvati hatirare tipoka short video kemwana araswa ari musaga. Much love.